Hello? Hello mama kadi. Makadeni. Chiripo. Ndinonzi Elizabeth ndiri mutoro wenhau. Alright. Ndapiwawo namba dzenyu navamapupu. Ewe. Saka vanga vanditi nditaure nemi ndinzwa kuti nyaya yenyu yakafamba sei kuti tizosvika patiri nhasi. Alright. Dambudziko rano rakatanga 2017. 2013. 2017. Okay. Ndichitori kumurume ndokandakatanga kuatakwa nenyoka iyo ichipinda mudumbu. Yopinda musoro, hana yorova. Ndonzwa kutsva. Ndomatangira zvakaita iwayo. Saka zvakazomboita kuita like zvakupera 2020. Now this year zvatanga futi. Saka this year zvakutonyanyisa kudarika zvazvaita pakutanga. Because zvinhu inotouya ende dzinongwa inouya iri seshiri, dzinongwa ndova senyanga yauya mumusoro. Yauya mumusoro ndonzwa kunge ndane maziso nemumusoro kuita kunge handichazi ndega. Pane chimwe chinhu chiri pamusoro pangu chatova chandipfeka inini but chine maziso. Chopfeka mwiri mwangu, chopinda mudumbu, chotoita mafambiro anoita nyoka yaya. Saka izvino zvindakusangana nemaproblems ekubleedha, kubuda mukaka, zvokutosisa kwaza ndikuyamwa panguva ndoyamwa ndotonzwa kuti yakuyamwa mukaka. Tozonzwa chinhu chikutondiyamwa mukaka ndichitoyerera mukaka. Ndo chinhu chikunditambudza ichocho but itori nyoka. Ndongwa ndikatorara kudai nditoiona chipfuura nepandiri ichifamba ichindimonerera. Saka ndo dambudziko randinaro iroro. Okay. Ndanzwa mama muchitsanangura kuti zvakatanga muri kumurume. Iko zvino muchiri murume wenyu here kana kuti dambudziko rakatozoita kuti marriage yenyu inetse? Marriage yakatozoparara. Yakaparara ipapo 2017 ipapo. Ndida kudzokera nemi kumashure. Nyoka iyi yakatanga sei? Makarara zvakatanga sei kuti muzoziva kuti kune nyoka inouya ichiyamwa mukaka? Zvakatanga ipapo 2020. Zvangotanga ndakagara ndichiri mukozi ndichobva kutauni ndichienda kumba. Ndangoita kunge munhu apindwa nechando. But ndonzwa chinhu chinotonhora chichipinda nokumakumbo chichitopinda mubhodhi yangu. Ndomatangira zvakaita. Tobva hana yatanga kurova zvakasimba. Panatanga kusvetwa mweya, kunzwa kuti mweya wangu wakuda kutopera. Saka ndomatangira zvakaita. Saka zvakaramba zvichitokontinue everyday. Ataki ichingouya everyday ataki. Ndipedze ndakutonzwa mamovement. Kuti pane chinhu chiri kufamba. Chopinda musoro. Chodzika chopinda mudumbu. Chobva mudumbu chokwira mumusoro. Ndakutonyazowa kuti iyi nyoka. Ndakutona hope dzandinorota zvikuitika zvacho. Pamwe pacho ndakutozviona live. Zvakutoitika live. Ndo matangira zvakaita ipapo. Okay. Pamunoona live nyoka iyi ndeyemhando ipi? Nyoka iyi inenge iri YePink. YePink? YePink ine ruvara rwakaita kunge zvakaita wemisi zviya zviya. Ndo kala yacho but inenge yakareba iri hombe. Saka ndo ndatambura kuti zvekutamba. Okay. Ndanzwa muchitsanangura nemi kuti nyoka iyi inombouya inombochinja kuita nyanga ine zvakasiyana siyana. Saka painochinja ita nyanga iyi inopinda futi nekumakumbo here kana kuti inobva yamira kumusoro? Zvinofamba sei? Inenge iri mumusoro, inouya mumusoro iyi. Inenge iri one here nyanga iyi kana kuti ndedziya dzinenge dziri mbiri dziye? Aiwa, inenge iri one. Zvokuti ndenda kunzwa kuti ndine maziso mese mumusoro ndakuona kuona bhodhi yangu, it's like bhodhi yangu iri kuita kunge iri kuseparatwa. Hazvinzwisisiki zvinhu zvacho. But ndonyatsona kuti pane chinhu chauya mandiri chagara asi chine maziso. Saka pane nguva yekuita kunge ndakuda kuseparatwa spirit yangu nebhodhi because ndine nguva yekuona bhodhi yangu ichisara. Spirit yo iri pamusoro. But ndiye ndiri inini pachangu. Saka handizvinzwisisi kuti zvii zvinenge zvichiitika. Okay. Makambofamba here kuenda kune vanoita zvekubatsira n'anga kana mapostori?
Ndakafamba ndakafamba kwakawanda kumapostori, ndakafamba kun'anga ndanga ndisati. Okay, saka matimimi makafamba kumapostori, tsanangudzo dziri kuti kudii? Tsanangudzo vamwe vaingoti ngozi, vamwe vanoti chikwambo, vamwe vanoti mudzimu. But hapana chandiri kumboona chiri kusovheka chacho, hapana. Okay, manzwa imimi kuti mudzimu kana kuti zvikwambo, tinoziva kuti zvinhu zvakadai izvi zvinenge zvichida kuti munhu aende kudzinza kune vanhu vakuru onovazivisa kuti ndo zvandiri kusangana nazvo pandiri kufamba. Makafamba here mukanoudza kana kuti vabereki kuti ndo zvandiri kusangana nazvo? Vabereki ndina amai vangu vakatouya kuno kuda kwedambudziko iroro, vatori muno muHarare ndinavo. Then iwo takambozama kuudzawo vana tete, but hapana akamboda kusumudza musoro, kozi tete ndo vasara kuna baba, vana baba vakachipera kufa. Saka tete ndo ndakakwanisa kuudza, but hapana akambokwanisa kusumudza musoro nenyaya yacho. Imimi kuHarare kuno munogara kupi? Pari zvino ndiri kuOtafull kumba kwanzvadzi yangu. Okay, makasununguka here imimi kuti tiuye ikoko tonyatsotaura nyaya yenyu, tiona kuti isusu seSly Media tinokuendesai kupi kwekuti munowana rubatsiro? Hongu ndakasungunuka. Saka imimi dambudziko iri hapana here atingati macomplications amakusangana nawo mukurarama kwenyu? Dambudziko iri ndangogara, chero kubasa ndichakwanisa kuenda, chero kushandira vana, ndiri munhu akungorarama achifudzwa sezvonguti any movement, chero kuti ndiende mutauni, chero ndikwanisa kufamba nawo travel ndikwanisa. Ndongogara panzvimbo 1, handina chandokwanisa kuita. Okay, aiwa mama, maita basa. Sly Media TV, building bridges.